So, I'm sorry. So, Kumbula gift Thompson. Arigo. Chikubo ya kutola mwana ane akashe zoleka mwana asinga uye asinga uye. Sakendari takatara kutikana munhu akusaka china sta kuenda rakatara kutumba asipo. Saka mushayindi aka mitisa mwana wanyawa uzvi. Unachamitsa Unachamitsa kugawika. Vai amai mugara. Yangu ilipo mwanangu wenyaya ndiupi? Jini Nyani samuni au mangana ndia? Mangana wenyaya ngati? Musiko wako pakauya na mambo Aiwa, ndemunyaya. Munyaya yakusvitsa pano yatanyora. nyaya yatisvitsa pano ndeye mwana wedu akamitiswa na Gift Thompson. Amitiswa ruva raShechwai. Mwana wedu atorwa na Gift, amutora akaenda naye kumba kwavo. Isusu tatisina basa sevana vanga vatorana. Sekugarisana kwavo kwavakazoita akangotora mwana ndobagara naye amitisa mimba ine 4 months. Vamendesa kuna amai vake. Aendesa kuna mai yake, mwana wedu akagara kusvika asununguke ari kungoriko. Mwana achingotaura achifona tikati aiwa kana uri kwariko kwa isusu garai. Kusvika mwana azoona kuti inini zvazondomera nobva azouya. Auya kumba. Baba vakati regai tiende kumatare tinzwe kuti nyaya yakafamba sei. Taenda kuna Jinya. Nyaya ya taimhangara kuna Jinya, nyaya yedu haina kutongwa zvakanaka. Yaingo jinda ramambo. Taenda nenyaya yedu kwa Jinya. Aingoita saizvozvizvi. Achingouya kana akauya time dzanoda pamwezi taingoenda iva asingauye. Wongoudzwa kunzi iye wototipa kuti zvinowanika inga ana hanzvadzi yangu haisati yatombororwa. Jinya. Kana auya nemari yayo mutongi ndiaiti ane mhosva akasauya kudai zvonzi zvinowanikwa. Chero hanzvadzi yangu haina kurorwa. Adara igona kuti paanozouya woita kunge vari kutonga chaizvo chaizvo nzi toda kumbokupani chai manonoka kuuya voenda kuseri kwavaendeswa vonorova chitendi voita kunge vari kurova vanhu vasingarove vanhu. Ende zvaiitika ndezvekuti vaitanga vasvika pabhawa. Kana uchiti kurova chitendi wosi pana apane darika. Woita kuseri kutamba kurova ndokuti kurova munhu anonoka kuuya kudarika. Nokuti chamuti chitendi. Auya handiti aiuya neshane vamwe vake vaiuya navo ave asingaikana nehama dzake. Isitokumbira kuti anouya kudari amai yake variko. Kunzizvo ni wauya iwewe manonoka kuuya ende muri stubborn hamusi kuuya nezvatiri kuti uyai nazvo. Ende kuuya kwamaita regai timbokupai vakomana vambokurovai. Voendeswa kuseri kwacho handiti hamuno mutiri muklasi iye pake panga pari pamba pake. Poita povharwa nechitende kuseruko.
vangoendeswa kuseri ikoko chitende monzwa chitende tichinzi mu kuita kunge vanhu vari kurohwa ivo vanhu vasiri kuita se vasiri kurohwa ende vachiuya vanhu havaitotanga vambonwa vasvikira kwavaisvikira nemajinda ake mambo anaanesu vaiti kana vachiya vaimbotanga vasvika pabhawa vona nemajinda ainzondova pane machinda evatongi ari pano futi andaizvo saka mukuda kuti vanhu vaya vaone kuti hatitotendereri zvavanenge vachiita mukuti vairemi vatongi makamuudzwa here kuti iwewo hautange waenda pabhawa nemunhu ada kutongwa kuno kuita mhosva kwabeni haunoendai pamujinya hana kana chaakaita pabendi veine vanhu vane mhosva kana machinda acho ndotsvagei mondoona iri pabhawa nemunhu munofungei akaziva munanokundwa varikuzvidzwa komana vacho vari mumunomu iende mberi vadaro vadarananisi vacho yakutongwa ipapo waitoona kuti matauro acho avaiteta vanga vari kusaidhi kwemukwasha wangu mba vazoti kune mwana wangu regai iye wacho achirondedzera vanyatsonzwa kuti isusu mukwasha wedu hataititi taimuda chero nyangwe dai anga ine urombo hwake chataingoda taida kuti vana vaite sei vagarisana ende ichida kuti mwana wedu angogara ari panzvimbo yake aine murume wake bui 1 mumwe chete ende tisingadi zvekuti tikubva tatonga zvekutombva taita zvekuita kunge ameni asi iye haana kuratidza izvozvo indaitomboedzawo ndiripo padare kuti nhaye baba akunasha munotoshanda muchipfuura nerodhi kana kuita shungu yekuti muonewo mwana wenyu semubereki ndaida kuti mwana wangu agare panzvimbo yake asi zvakashaya basa haana kana kuita shungu kana kuita rudo nazvo akaignowa saka zvinhu izvo zvakatibhomba tataurawo mumba medu nababa mukati todi zvikanzi kushungu yekuchengeta nanhasi ndakatombomutomukwasha iwewe kana iwe nemwana wako ndokuchengetai zveshuwa kana nanhasi ndikumuchengetera mwana wake nemudzimai wake zvamuri kungoonawo mega kuti zveshuwa mai vanochengeta kana mwana wacho ari kumota kana ukamuona mwana wake ndikamumisa apa ariko kumota zvake mega munotoona kuti aiwa bhozi tisingatarisire izvozvo kuti tiuye kumadzitari nokuti toziva kuti ane 3 months makapesana nini ndine 4 months ndo patikasagara tese makambogara mese here takagara tese amai isusu yatiri kutongana inonzi in default judgment kana asipo wakasaya kudari takakushedza kana kupfuura katatu tinokutonga usiku asi mashoko amuri kutaura manje isusu matongeredo akutinetse kuti munoda timutonge kuti adzoke pamba here kana kuti munoda kuti timutonge isusu kuti mupuwe pfuma isusu vedaro takuda pfuma yedu pfuma yedu toida kurasi vaviri hatipindire kana vati vada kudzokerana nhasi aingokwanisa kuti anga rimudari munozumisa nemhuri yakachita sei achienda asi ndiduda twangu nekuti tidakwana mamutongera ye nhasi ndiduda twangu kwazvo nekuti zvaramba kana ati ari kuda mhuri yake zvinongotorana zviita sei aiwa tutakuti hapo timutonga asipo saka tida kunzwa zvamukudai ndoda pfuma here ndoda pfuma here handiti kwakazoti tatonga pfuma akati mudzimai wangu ndomuda munodzoka muchiti kwe ungangotora pano munhu usingaroro aiwa tikuti imimi nekuti chido zvenyu zvikuda kuti mukwashadzoke ndizvo tatonga pano kuti ngaakupei mombe dzakati bobva vanowirirana vodzokerana munoti chii ndavagarisa reke vese ndokuti pfuma yangu ndapuwa aiwa asina pfuma pasina pfuma azvinhu zvosaka ndauya pano amai taurai kati mukwacha munomuchekerechera asina chainacho neuye neana zvese ndizvo izvozvo takatonga pano mangwana pafuma aiti ndoda pfuma akati ndoda mukadzi wangu mukadzi uyo yatigare pasina pfuma munoti kudii iye zvino handichazvitenda nekuti akazviramba tiri kwajinya izvozvo dai ari maingoti ngodziwajinya kwai wachitendereka muri kutaura wajinya mirai tira kubvunzwa munoti kudii isitatonga pano ubva ati mhuri yangu ndikuida mangwani mwedzi haasati akupai munotendera kuti aende kakuita sei haizvo ndakutoda kuti atanga abhisi otora mhuri yake anobhisawo zvaanobhisawo semunhu kana ari kuda mhuri yake nekuti nguva tiri kudaro tinotonga pano tomubhiso tinoda mombe yedu kana mombe dzedu
obvarekedza kupa unyengetedza mwana wenyu mozodzoka zvakare kuti after gore mambo munhu yena haana kuzotipa kapfuma ya makatonga muzira kwatiri kana period yachiyapfuura manje hazokwanisi kuita chisimba chake saka tiramba tichikubvunza izvo izvo takuda pfumei changamira itonga yayo mambo ndi mutero wangu ipa mulungu yaita kwa ane mari yaito ni babo mwana baze chandurira zechi mari yaze yatiro na jini wanowa kwa kudare mari yangu yotoro mari dare raundi mari yamaifana kupiwa yadavana kupuwa inini yaida kuuya kwandiri yatiro na jini mukuti chi aita akanga ingobvisa mari yekuputira chi mwana wako achajirwa ndi tiri kuda mbudzi 2 iye ombva auya woti ndine $50 ombva wanzaona kuya nemari dzakakwana imbudzi yamambo enda kana wazoya wakarongeka wozonyatsouya yotorwa mumwe musi nombva yakabata $20 zvikanzi ndeyamambo enda kana wazoya wanyatsouya zvakakwana sevanhu vaingoti aiuya paanodira achiita zvaanoda ane 1 year 3 months. uchipereka mwana wako iwewe unokwai kuchekaichekera mwana wako kubva pandakangoenda pakanondidhamba kuvabereki vake anga asingatumire kana tenetira kanhiriziva iwe wakaendeswa mwana wako pamapamaina vakandizvo aunozoenda kuzokurumao ndakanogara naye mwedzi ndokuzobva kwauya umwe mukadzi achiti ndiri musikana wake takadana 3 years. zvakanaka pakwaya mukadzi wapapavumukadobamusiya handina kumbomusiya pauya mukadzi iyeye ndikamubvunza makambogara miseri akati hatina. Mukadzi uya achienda ndabva murume akaitawo 3 days achikumbira regerero then rechi 4 akambatochinja nepekurara nepekurara. Mukadzi uya achienda akabheja akati iwe uchauya chete kumurume uyu then akangoita 3 days achikumbira regerero rechi 4 racho akambatochinja nepekurara nepekurara chero chikafu angasatenge mumwe musi wacho wandazoenda kuvabereki vake aitoshandisa motikari yemukadzi but ndaisazoti motikari yemukadzi ndaifunga kuti motikari yekubasa akatouya nemotikari iyoyo pamba ndo motikari semumotikari yakandiperekedza nayo kutown kunondisiya kunana mai vake anondisiya kumba akandisiya mutown yemukadzi abva manheru achoni ndopaakauya achitoita noise nini akauya kuma around 12 amba handiti ndamupfurira dho ndabva ndatopakura chikafu pandokupakura chikafu achitobuda ndopaakabuda nemotikari iye abva dzoka kuma2 amba atoya achida zvenoise nini zvikanzi iwe udototonga panapa mangwana ndichibuda iwe uchiita sei uchibuda ndo zvaakataura kuti uchibuda uchinomba kwenyu hapana chaakanga abvisa ndandiri kunana mai vake aiwa ndasani ndane mwana ndatine mimba ine 4 months ndakunana amwene vake ana mubvira akateera ana mubvira akauya kana kuzoona mwana ndiri muchipatara amai vake anga asina chaitumira kana teneti rake kana mafuta chaiho hapana chaisapota aitochengeta mwana vabereki vashoni then pandakazoya kuno kumwana ane 2 months ndopa aisa $10 ndopandakazonoklima maintenance ndaigona kuti mwana akarwara ndomufonera kuti mwana ari kurwara ndopaisa mariyo baba vana mai ava vakambonepiwa vechirango kuti sine mwana uyu chirango chakatozoya ndadzoka kumba mwana ane 2 months tsvakira ikono ndatodzoka pamusha
haana kuuya. Wanorumba naye? Aiwa. Saka wangwacha kuya kunyanga imali? $40. Pari? $40. Uishatira kunu? Zvakanaka. Saka nhasi uchimuredza kuti ane mhuti ngati asingauyi. Saka iwewe uri kupi izvi? Ndiri kumba kwedu kwana Kana amai nababa? Zvakanaka. Changamire isusu tinopedza mutombo dai tamupedza katatu saka isusu takutomutonga nechirungu vanoti in-default judgment kuti iye aramba kuuya kuzotonga mudai Panambosiyana mwana ii? Mukomana. Iye ari kutogara ne pane kuenda kune vabereki vake akasara achigara nemukadzi uyo. saka isu changamire isu tira kuti mungoti imi ndimunoziva kuti munhu mwana akura sei uye zvaakatora munhu yari zvakaita sei isusu uye nhasi munongotaura pano kuti munhu uyu anofanira kupa munhu nhombe dzake dzakati kana apa munhu nhombe dzake dzakati isu taakutonyora toteera Ataure tichitu iwowo wakaita makaita zvekutisana nditi svakirai kuno nzou yakaura zviti asi zvokupisa zvokuroora hapana. Kana ri vhura muromo nezvakadaro nezvakadaro zvine mari yazvo handizvo. Tozoti iwe paukazvara mwana wako paifanira kuuya vachikusungirira Chokani. nemombe nembudzi mbiri wamavanoti nhatu. Amini vabagoni munoziva Handizvozvo. Ndipapumambo pamuri kutaura pekuti panodiwa mbudzi 3 nemombe. ndekusungirira mhandara yangu yakatora zvone murume wako mukufambidzana izvi? Tisati tauri neni. Kana kuti uziva kuti mukadzi wangu wazazvi? Hatozivi kana mwana chaiye. Tati Chimanda mombe nembudzi 3 tababa nenyama zvokuti kana mukosha azouya anouya achidya achibayirwa nambu yavata handizvo tosoenda kumwana aika mwana mukomana anogutira mwana wake nemombe inosii handizvo dai musikana tati anogutirwa nemombe 2 nokuti iye achadyawo nozvaati mukomana imombe imwe chete yaanotisa achipa tezvara wake atanga abisa masungiro amai nababa ake nokuti ezvinokarida kuda ini handichabisa chimandai Hata mombe 3 nembudzi 5. Hata masungiro chimanda putiro mwana. Maputiro manyore? Maputiro matimombe 1. Koita mombe wendatira kutanga? Mati masungiro pada mombe 1 nembudzi 2. Mati chimanda panoda mombe 1 nembudzi 3. Maputiro emwana pada mombe 1. Munguyorera mombe zvinozvarirwa namambo ipate zvavako zvakati kuti mwana wangu haasununguke kana paine anda kumurezva owana marezvero uyu tikuita kutera tera
haindorora newe tisingazive chakamira uyo atinotonga asipo tinomupa nguva here yekuti tianotora kuti akungomupa Iyo pamba pacho pane mombe dziripo zvacho. Anogara pamba pambo. Ha? Angara pamba Pambo. pane mombe here ndakasvikira kuna mai akakurira mushema mai. aiwa papa Paari kugara. Hapana. Pane ichi. mulungu wake ndiye ane munhu Murungu wake ndiye ane munhu. waanoshandira Ndiye anonopiwa pasamba yamama. Andizve. Kuti munhu wako ane muzana mambaura zvakati. Munyaya wacho ndini. Ndichati kana tozara naura kumwe ndinobvunza ini mambo. Nyaya mambo pfuma yangu ndoiwana sei? Nokuti ndamu here. tukwanza yendo mangotijekesera kuti tingangomupa period yakadii yatoko motijekesa kuti tingamupe period yakadii kufambira nyaya dzacho emimi kundozovana madzokere kuno Mulungu wacho. aiwa vari kuti zvamatonga tazvinzwa asi takukumbira kuti tingatarisire zvenguva yakaita sei kuti tizowana madzokere kuno kudare. Uyu munhu akaramba kuuya kudarika time kwenguva refu. Saka isi ndomupa mwedzi. awawanda changamumba Ndezvandaida kuwedzerawo. Like mwana wakaenda kusununguka ndomaubereka. Ndine ronda. Hapana. operation Anerunda ndiani. Ini ndakaita operation. Wakasununguka mwana. Rakapora zva. amene makamatuma mupurisa wenyumba kuti akausana angave nawo vakomana vanezuro pamwe ndiye angatsanangure zvakaitika futi nezuro zvakaitika nezuro muchinyaso kwabata ipapa mupurisa wamamatuma jongo akasangana nevarume akarwa kutorwisa futi aiwa tatarisa judgment manje achazokunorwisa mambo wacho auya kuzora mombe ipapo totenda Paoperation mambo wati tise mombe imwe chete. Saka mombe dzake dza4 ari panobvisa. Nembudzi 5. saka urarana changamiri tomba mwedzi mumwe chete saka tsamba inoenda inopuwa murungu wacho ndipapa Nemwana wake anofanira kuchinja. mwana ari kutumira kumatendenzi Ha? mutendenzi ari kutumira Ari kubata. Saka zvinezwa. Saka mwana usikazwa wake uchinjirwa kapusa naye. Mwendezari. Tati mombe ngani. Mombe dzaina baba. Yechimanda. Masungiro pane mombe imwe chete. Chimanda pane mombe imwe chete. Kuputira mwana mombe imwe chete. Aiwa. Chimanda ndo anonzi masungiro. Kubvura yemombe imwe chete paparika. Ndo chimanda ndo masungiro. Mombe yake nembudzi mbiri pamwe anoti nhatu. Saka ndimanyora mberi izvozvo. Tatanyora nhatu pambudzi. changamiri masungiro ndodemeji Aiwa. Demeji hapasina, handiti hapasina kurova napo. Kana munhu atora mwana wako asina mumurimi, hauchaenda demeji. Wakupiwa zvakapara. Zvakafanana nemunhu akarova mukadzi, ini ndisingamudi. Anongogara.
Ndofana kuputira mwana. Maputiro emwana uyu ndeyekuti ndenge ndapisa nokuti amai ava havachawanda zvichimanda. Saka chimanda chinofana kuvepo chana mombe nembuzi nacho. Ndizvo ndobva ipapo iyo kuti mwana wake atore mwana wake tinoda mwana mukomana dai ndikuputira mwana wake Anora mambo. mombe inapi changani tabisemechiti Ndenguzvifokarokaisi. Nanora vanhu vane mombe nhatu nembuzi 5. Ndivapo yeto. Ndokungada Atuchene. saka changani akatofuna kumusangana kurwere zvikana nakuwe kuti tina mukoma wejazi asina madzina iye kaenda munozvezvaka kana abvuma